Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Mushow my latest team. Mushow is Rukupisa Zega Zega. Don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasinda wane good news. Kanone business rauno ita. Mborisa mcomment section. Ono wana kuwana. Nonechi ne customer kana muna nojida. Kanone business rauno ita. Ngozi uza mcomment section. Ono wana usanganochi. Nemene. Tuku advertise. Mahara. Tineka ka promotion. Zotaka binda 7,000 ma subscribe. Guys, no big guy, makapenga. And the moment I jump into the room, very chaga my latest. So, on singing in your beds and goa, can all munyo and no chingamiz and umfaro. Don't forget to subscribe to our channel. Singing in your beds and goa. Let's get into today's story. And don't forget to advertise your business with us. Number Munozoana Bashi, but description, channel. Can I put in the some comment section? Sakara Gajiri Pinde Munya Nasi. Right, timu Zimbabwe, nasi tawaya ni nyaya inoshoka nyaya yenge jitrenda for the past few days. Paka ipa. Latest ya nasi ya nishikisa guys. Anzi pane Shiri, pinda mchi MuHospital ichiburuka se Shiri, but achishika pambeda pe muna angashi ruwara Afasanduka kuita Munhu. Munhu wacho tene video na lau kurati zai. Mumu wane Munhu wacho ashi wanuwa kuna mata. Munhu yeye akutadza kusanduka footbag kuti aite Shiri adzokere kuita se wanga abva. Saka hei pakaipa. Vamwe vanhu kutorwara kwanenge vachiita inenge iri mweya yetsvina, inenge iri like maspirits yayo, inenge iri black magic zvekuti pane pakaipa. Pamwe pacho kana munhu ari kuchipatara guys anoda kutongoidraw maprayers because unongosingazivi chaizvo chaizvo. Bozo nungwe uri musoro, saka da uti mtukura zei video rajo. Muri uone, mundu uzoti mafunge. What do you think in the comment section?